Yes, I. Yes, man. Seriously. Apo. The boys. You bulla. Go on. And yeah, he was about the office of the chicken. I don't know. Come to us. I'm going to go chicken. I'm a trigger. It was everybody. There's a one on the net. There's a one on the tambutse. One happy. People Facebook, one to happy. And then Nakarara and Google, the Facebook. Once one I didn't Minox out paper Facebook. And the paper Facebook, one on a papi. For WhatsApp, for Viber, for Lime, you recoup. Can I Reply. Can I discover paper Facebook? You will Don't know reply. Cassette out is not from what I manage. Was it a good town around? We are happy by Facebook, we are happy by Facebook. Facebook, I say moon. The park, I don't do an average. And did The park. I mean, no. She matters when I cheat up one dollar to somebody and wouldn't tell us in Jagadari. We shall not walk a mirror so we didn't tell her that people Facebook. Plus, I'm a saga. And if you go to Nyai, to Pindiram Chiki Stereo, Muno, just unfriend him or yeah. I'm not gonna pass out Tanga Woods, wheat. I see and Chikis has on the room with a menus, serious. You don't be serious because I'm trained about Facebook stereo. You enjoy it. I'm a bastard. I don't know what Dylan and one every time here. Yes, I can go to the restaurant. I'm not going to send this and I know that. Can I send this like one bazoo and this raggy? Can I send this like one bagor in this raggy? I'm going to Munuda and no fan of Pinda Kangani. They have a foot on Bunza, which you would go in. I was not getting a ticket. Daka Usani kufunza ukuthi uzokarini asa umuntu ujuye kuZimbabwe. Please. Ayiwa no. Kuningirikini kunonzi kuyi. Kuzoka kwacho vari kufunza vari ku foreign. Vari foreign zvinotibatsirei? Foreign kwacho ukadzokera foreign kwacho munodila nese. Kudzokera rini kuZimbabwe? Kana wadzokera kuti foreign. Ndadzokera foreign. Konzi uri kuenda rini kuZimbabwe December unenge uri ikwe. Sasa zvinezi vanhu vasina nyaya. Vana nyaya. Ndo masasika mukai. Vanhu vasina nyaya. Kava ndiregererewo zvangu hama neshamwari dzimwe dzinondibvunza zviti genuine. Vandotaura nawo. But pane masasika. Zveshuwa. Pane mumwe wandakapa nhamba yangu about 4 weeks ndiri kuno. Hanzi Mad Minox. Ndipo nhamba yangu yekuZimbabwe. Ndampa nhamba yangu nanhasi asati andifoni uri kuidi asi uda usivesa sadza iri nhamba yangu iyo neshamwari usivesa sadza iri nhamba yangu ndakuida nanonetsa ngavasadaro so kana wakumbira chinhu chemunhu kana wakumbira nhamba yemunhu isenzese handiti handisi kuzoti waikumbirire chii Kongoisenzisa that day or the next day. Plus ngawabhiefe wose vanhu vari foreign. BF wose munhu ka kuti ngone mari wori foreign. Not BF ngomwe munhu anokushuka. Ngemutsaga. Ndakasiyira vanhu nhamba kwamutoko. Vana kana chavari kudziitisa. Hanzi WhatsApp. Woite izvozvo uri kuforeign. That's why sometimes ndizotaura zvokuti handidi mhata dzevanhu. Vanhu ngatirongeke handiti ka zvokutaura nevanhu handisari zvokutukana nevanhu but vanhu ava don't tell me kuti utsvage haupe pafacebook kana usiri shamwari yangu chaiyo ka vaziya no vanhu ava vazvitaura kuti vakutaura vanhu vakawanda kuti ange iye anenge ari hamene kwaanenge ari kudhemu kana kulake makuruweni kana kumasvingo ukutaurira vanhu vari pafacebook uri pafacebook Saskam. Saskam. Hanzi zvangwana undibvunza kuti haushayikwe mbhawa wandiona kupi tasangana kambhawa imo handiri mbhawa tese tiri mbhawa imo uri kudei mbhawa buda kala kuapologize ozvo waita hazvina sense
hanzi kuti every time pandouya muno munhu osangana newe aiwa chirekedza kuuya kati hatimufa takasangana kana kumahure hanzi kumahure tinosangana kana masangano unoudza vanhu unoudza vanhu hanzi matasangana ikoko tese ndakakecha yakakecha akufamba achitaurira vanhu vanhu musandidaro inini am a very peaceful man. Very, very peaceful man. Zvedu zvokuswera tichiita kunge mumwe munhu akashata kunge mumwe mimi munhu vakadzina handina saka ine am allowed kuenda kumahure, am allowed kuenda pafacebook, am allowed kunyenga vasikana pawhatsapp, am allowed kunyenga vasikana pafacebook futi, am allowed. Handina mukadzi wacho ndizvozvo. Yes ndizvo aiwa hanzi amupe murodhi wo uri kupi ukupfuura neparodhi pacho ipapo. Ingoda kuti munhu akadaro ataura kuti ada kuti upinde kangani pafacebook. Gava vanhu vakutonetsa because takutozobatanidzira nevamwe vanhu vari innocent, our friends, our genuine friends. Iye ari worried nekugara uri ipapo ngakataurika ariwana ari kuzviziva kuti ndikutaura iye handichadi kumenshena mazita anozoita popular. Handidi apology yake hamubve pawedzera uri kupfuura nekupi. Handiri kupfuura nepawedzera pacho futi hamubve nokusunda makagara parodhi uri kupfuura neparodhi. Chinja rodhi kana uchipoyekana nesu chinja rodhi ibva pafacebook uvhura yako zimbook whatever. Siyana nefacebook. Facebook ndemunhu wese kuenda kwangu pafacebook nenda karelax time yako kana uine time yesimuso yemunhu plus nemari yako ndegauro rangu. Zimbabwe hazina mahara not everybody can go on Facebook every day. Ndiri kuZimbabwe kana ndiri kuCanada handibve futi pafacebook pacho ndeyangu pakanyorwa kunzi Godfrey Madinox chafudzika. That's why ndine admin wacho. I have control of it. I'm the driver, I'm the manager, ndine boss weFacebook yangu. Saka nditauro zvokuitwa pafacebook pangu handiti. Yes mdara. Yeah ndapedzera naye munhu wangu. iripo